Manheru. Setting up, we just setting up the systems, making sure that everything is working spot on. Right. Good evening. Ndinodaira kuti ndiri kukuwanai kwamuri kupi kwese. Mwari vachikuchengetai. I'm broadcasting live on Facebook and also broadcasting live on YouTube. So I'm trying to make sure that all systems are working perfectly well, so that we don't miss anything. Just bear with me. Evangelist Mangwende, broadcasting live from our usual place, city of Portsmouth. Gosport uko ndinodaira kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka. Soon we will be going live. So just don't panic. We will be there. We slowly setting up everything so that it's up and running. And it's raining outside. I can hear the rain. Iri kudopotsa napanza. Right. I think we up and running. Thank you. Maneru akanaka. All those cushions I was trying to set up. Kuona kuti height yangu iri kuenderana here so that you don't miss me. Zvakaoma kuti unogona broadcaster wakadimburwa musoro uchifunga kuti vanhu vari kuona everything yet chimwe chipenga chese chemusoro hachipo. But well, ndo zvinenge zvakangotenderwa. As long as vanhu vari kunzwa, hopefully you are hearing me loud and clear wherever you are, and I'll try to shout a little bit kuti tinyatsonzwisana. So kwamuri kupi kwese kumativi mana enyika, nhasi musi wechishanu, svondo rapera, hoza Friday, hoza mupela vhiki, wherever you are, it's Friday end of another week. Mwari watiitira nyasha, Mwari watiitira zvakarurama, and here we are today on a Friday, chatting, Friday chat. Tikuda kutaura nyaya yezvipoko, and vanezvipoko vakambonzwa nyaya yezvipoko, come online. Let's see what's coming here. I'm saying if you want to play something, what is it? No, I don't want to play anything. Where did you come from? Go away. I see. Okay. Get away. Something that is new to Facebook. I don't know, guys, what you are seeing there. It's saying draw a dog. No, I'm not going to draw a dog, am I? No, I don't want to draw a dog, so I don't know how to get this off, but I think it will come off all by itself. Wariku YouTube, manera kanaka, and thank you very much, guys, for your support. Try and know. I don't know how long it's gonna last. Takapedzera tinongopfunya chisero pano nepapo, kungotraya. Now ndati ndinodaira kuti ndiri kukuwanai muri vatano kwamuri. Kana muchinga muri masituations atinosangana nawo muupenyu, mufunge zvenyu ndo zvakangoita upenyu mutoro. Unfortunately, this is what life is, and upenyu uri mutoro, we have got to face it as it is. Chinonyanya kurwadza mukati meupenyu, mufunge zvenyu, inyaya yekuti imwe nguva we fight against reality. Life is real. And what is happening to you is life. Like right now, what is happening? I am broadcasting live
right in front of you guys, and ndozviri kuitika chaizvo chaizvo. I want to take off this. I don't know what's happening here. Let's delete it. Come on, get off. Let's get it off and see what's happening here. And ndiri kuti zviri kuitika kwamuri ikoko vana vaMwari ndo zviri kuitika mukati meupenyu, and tinofanira kuti tizvigamuchire sezvazviri ngori, kuti ndo zvazvakaita. Tikada kurwisana nazvo kuti no hazvifanira kunge zvakadaro, chinoitika ndechekuti upenyu hunobva hwanyanya kuoma. So I was saying chinonyanya kuti zvinhu zviome mukati meupenyu inhau yekuti tinoda kurwisana nereality. We want to fight reality. We do not want to accept reality. We don't want to accept life as it is. Let's see. I don't know you guys who are watching what you're seeing there, but I am going to disconnect this for a little bit and start all over again and see how it goes. And those on YouTube, sorry, I'm trying to sort out my gadgets here. I don't know why it is. It's bringing up some things that I'm not familiar with. Maybe Facebook is bringing up new things today. And let us see what's on here. Ghost stories. Okay. And our chapter yedu Samuel. Well, on YouTube, if you want to go on and read Samuel chapter 28 while I'm sorting out our fellow viewers and listeners on Facebook. Let's see how it goes. There we go. Right. I think this one is going to happen now. I don't know what button I pressed earlier on, but it looks like things are okay now. Things are okay, up and running. And ladies and gentlemen, good evening again, wherever you are. That's Friday talk, and we are going to talk and talk. I have said one day, you know what, we want to do an all night. One of the days we want to do an all night, broadcasting live all night, no connector magadgets aya pamagetsi. Toita zvedu vanenge vakasununguka vaiva kuita all night, coming on live, joining me, and tichikurukura nhau dzaMwari, tichikurukura some very crucial and important aspects and things about life. Nekuti imwe nguva tinoomerwa neupenyu. Remember last week we were talking about not last week, it is this week, pandetina baba chintontondo, when we were talking about depression, and we were saying depression chinonyanya kuita kuti zvinhu zviite serious, zviite worse, is this world yatakugara mazuva ano, especially developed countries. Life has become so individualized. Takugara munhu pake pake, one man for himself and God for us all. Nyaya yemafamilies ari kudestroyiwa, taakuzvi-isolata, tichigara uyu pake nemhuri yake. And you'll find some people who will say, inini ndiringori ndega, I'm the last one in a generation. And you're thinking, how can that be? And those people who are really, really isolated and living all by themselves, havana rufaro. They are not very happy. How can you be happy when you are all by yourself? It's very, very hard. It's very, very difficult. For a very, very simple reason, yekuti vanhu, we are social animals. We are social beings. We are born to live together. We are born to live in groups. We are born to live with others. So this is within our DNA. Even though we have evolved over thousands, if not millions of years, this has not gone away. We remain social beings. We remain, people who want to be together. And to say more, ukatarisa upenyu hwemunhu pakuzvarwa chaipo chaipo,
tinozvarwa togara nevabereki, angave mafoster parents, angave maadopted parents, but munhu akazvarwa akasawanda chinomuchengeta, akasawana munhu anoita take care of them, we die. Whereas other animals, certain species of animals, if they are born, izvozvo kutongozvarwa within minutes, kakutofamba, kakutonhonga tumashizha, kakutojobora, kakutodya. And if the mom dies, if the parents disappear or something like that, they can still continue to live a life and be adults and start reproducing. But with men, we cannot do that. We need someone. This makes us social beings. And tobva takura tiri within a group, we don't grow up isolated. Therefore, this means we need other people. To be on your own kuzinyepera. Ndiri kuda kuzwa inini munhu anotaura kuti inini ndinoda kungogara ndikagara ndiri ndega ndo pandinofara ndisina kana chero mumwe munhu chero ani. Those people who suffer from phobias are not the happiest people. Imagine somebody who cannot go outside because they are afraid of certain things and they isolated themselves in the house, seeing outside through the window or through a little slit in the curtain. They are not happy. They are usually depressed. Well, there might be a percentage of people who really, really enjoy. Maybe it's just 1% of the 7 billion human beings who are on this planet. So let us learn to live with others. Let us learn to share with others. Let us learn to socialize. Let us learn to associate. Let us learn to accommodate one another. Let us learn to be with others to combat depression, to combat sadness, to combat loneliness. And as a result, tinopreventa zvinhu zvakawanda. Tinopreventa suicide, tinopreventa kuzvikwadza, tinopreventa kuzviuraya, tinominimize. Possibly we might not prevent, but we will minimize. Ipapo manje patinenge tazozviuraya kana kuti kuzvikwadza, kufa through misadventure or whatever, ndo patinozomuka zvipoko. Now, nyaya yezvipoko that ndo yatoda kutaura pamusoro pezvayo nhasi. Nyaya yezvipoko, nyaya yezvipoko, zvipoko, ghosts. You know, there are people out there who invest millions in this country, in the United Kingdom. There's actually some rich guys who have put money to hunt for ghosts. To hunt ghosts, kutsvaga zvipoko. Kutsvaga zvipoko, kutsvaga zvipoko kuti zvipoko zviriko here kana kuti kwete zviri mumusoro dziri mupfungwa dzevanhu, or it's something that is really, really existing. I don't know with you guys whether this is something that you have come across. I don't know. I am not yet in a position to share my personal experiences with ghosts or things like that. But people, viewers out there who have had experiences, who have had close contact, who have bumped into a ghost, give us your story and let's talk about it. Let's share information about ghosts. Now, ndakupa tsamba iri kuna Samuel. 1 Samuel pa 28. It's the whole chapter. Nyaya yezvipoko. Isu takakurira kumamusha. Ndakakurira paRusefu. Kwamurewa, kwaMukaragati. Kwandakakura ndichinzwa nyaya dzemashavi, nyaya dzemudzimu. Kwandakakura ndichinzwa nyaya dzemadzangaradzimu. Kwandakakura ndichinzwa nyaya yezvipoko. Kwandakakura ndichinzwa masaramusi.
Elijah Mangwengwendi, good evening my brother, how are you? Kwandakakura ndichinzwa nyaya dzetumwe tunhu tunongoitika so tusinganzwisiki, nyaya dzevaroyi ndakakura ndichidzinzwa, zvimwe zvacho ndichizviona zvichiitika, nyaya dzemashavi, nyaya dzevadzimu. I will tell you my experiences nenyaya dzemashavi kuti ndakakura mukati memusha memadzinza evanhu vaisvikirwa nemidzimu, vaisvikirwa nemashavi, vainge vaine a lot of things. Ndichinzwa vamwe vanhu vaitonongedzerwa vachinzi ningi muroi anomuka usiku, vanhu vakarara, anosiya aisira murume wake duri, akakotsira, oenda unofamba akatasva bere, vachisenzesa nyoka kuti dzivaitire tunhu twakasiyana siyana, vachisenzesa mazizi kuti vaitire zvinhu zvakasiyana siyana. Murume haatombozvisiwe kuti mukadzi haapo, ozodzoka osvikobvisa duri omupinginura oita zvichichichi, all those kind of stories. Zvinhu zvandakakura, I cannot deny it. Kuzviramba mufunge zvenyu, whether uri mupostori kana kuti uri mukatholiki kana kuti uri chii, kuzviramba I think kune kuda kungozvinyengedza, kuda kuzvifadza, kuda kuve kuda kutorera chitendero pamusoro pane zvisiri izvo kana nekusachinzwisisa, something like that. Because tikada kutarisa kwese pasi rino rese, hazvisingori kumashona chete kana kuti kumandevere kana kuti kumazimbabwenzi chete. Ukaenda kuzimbabwe, they will tell you some ghost stories. Kuunited Kingdom kune maghost stories, kuunited States kune maghost stories, kurussia kune maghost stories, kuiceland kune maghost stories, kuaustralia kune maghost stories. Each and every country that is on this planet has got ghost stories. So kana chiri chinhu ichi chakatekeshera pasi rese, it's evident enough yekuti chiriko. There are ghosts. Ghosts are there. Ameno zvenyu vari kuenda kunosenza, vanonosenza mumadark places, manhirano aya, sorry, kuti tiri kutaura nyaya yezvipoko zviriko. But kana mukanzwa noise siyana ina, you know kuti people talk of haunted or haunted houses, haunted places. I'll tell you a story. Kuchitungwiza unit K payakatanga kuvakwa, unit K kwaseke kuchitungwiza kwekweyo yakavakwa, ndakatarisa ndiriko, ndakatarisa muchitsidinurwa makuva mese muya machienda kunovigwa patsva, and new burial place which was created, makuva achiitwa exhume. Pane imba 1 iri padhuze nepachirunga, vanoziva kwaseke kuchitungwiza. Pane imba 1, handichazive zvangu kuti panambani. Now, iri muroad pakacave kake pachirunga, but that cave pane imba ipapa yaiti pavanoenda kunorara, makuseni vese vanomuka vakarara panze. I saw it. Makuseni vanomuka vakarara panze. Wakatozonotsvaga mapostori, wakamboita zveng'anga zvese, zveng'anga zvekuva vachidirirwa mvura vachiisirwa mushonga, hazvina kupera kusvikira vazonotsvaga mapostori akauya akaita munamato pungwe pamba ipapo, zvikabva zvapera. I don't know up to now whether that thing is gone forever or is still there. This is something that I saw in Masango. And one time I remember, ndiri kurushinga, kune vakomana vaigadzira road inoenda kumarymount. Those who know kumashona central kurushinga, marymount ichienda kumakosa. Kune vakomana vaigara kunyamanyanya, vaigara panyamanyanya vachigadzira, vakakemba ipapo vachigadzira road and so on and so on. They were being haunted. Vaiti vari kuona zvipoko, vari kuona zvinhu mumatende mavaigara, vaibvorokedzwa zvisingaiti. Vakauya pakereke repachimhanda
wakasvika mapostori weye tinokumbirawo tatambudzika hatisi kugara pakamba patinosenza, can you help us please? I went myself inini nemumwe mukomana anonzi iye zvinezvi is a radiographer if you find him pakaranda hospital right now as we are speaking, he's a radiographer there, anonzi Simba kana kuti baba Chimanga varipo izvozvo izvi, nemumwe munyori wedu ainzi baba waFochi Trimo. The three of us, we braved ourselves to go nevarume avo vakatakura nemotikari yavo, tikati no, hamunganetswe nezvimadzangaradzi, hamunganetswe nezvipoko imimi. There is nothing like that if you believe, if you have got Christ in you, if Christ exists in your life, if Christ will bring Christ, the power of the Holy Spirit, pamatende penyu papa hamufe makaona zvipoko. And we went there. Wakamboitifunga kuti ndezvekutamba, but takangoti no, we will just pray. We had our prayer there for about an hour or so, tichiimba tichinamata, tikasiya tanamatira mvura, tikati mwayai pakembi yenyu. And that was that. They never got haunted again. And tikati, oh, that's great. They gave feedback, very good feedback, kuti no. Zvese zviya zvaitinetsa kuti takurara hope, hapasina kana chiri kumboya chichiti kwechere. Tikati that's great, Mwari ngaakudzwe, zvinoitika. So these things are really there. They are there. Ghosts are real. Mazangaradzimu ari real. Madhimoni ari real. Anotambudza vanhu madhimoni mukati umu. Anorwadza vanhu madhimoni mukati umu. Therefore, if such life exists somewhere, it explains why some people will encounter the things that they call ghosts. Tinangoclear zvedu mhepo kune vanhu vakawanda vanoti zvipoko hazviko. Inini, I didn't believe in ghosts, to be honest with you. I didn't believe in ghosts. Even up to now, I don't believe kuti chipoko chinokunda mukristu simba. I don't believe kuti mweya wakaipa unokunda mukristu simba. I don't believe in that. I believe they exist. They are there. Demons are real. They are there. Arimo mukati menyika umu, arimo anorarama mukati mevanhu. But I don't believe kuti they have got power over me. No. But kuti ariko, that much I believe. Pastor Sendera, good evening. Matobva kuchishanu here kana kuti muchiri kuchishanu maakuda kupedzisa. We're talking about the existence of ghosts. And mamwe anogara mumachechi, mazichechi mahombe atinopindira aya, unonzwa mumwe achitaura kuti hanzi a church is haunted. How can a church be haunted? I don't believe it. Anoti imba inogara mutendi inonzi haunted nemadhimoni. Something will not be right. Well, but zvinhu zvinoitika, zvinhu zvinosanganikwa nazvo mukati meupenyu. Now, ndatini nhasi tikuda kungotaura kuti it is true kuti zvipoko zviriko. Ghosts are there. And chipoko zvakasiyana. Kune zvipoko zvinobaka moto. Hameno zvenyu anofamba usiku muchibva kuchishanu. Hameno zvenyu. Kune zvipoko zvinobaka moto uri bright, luminous light, which is so bright zvokuti you can see. Kana chikauya kuzomira pamusoro papapo. Those people who have seen my flares, you know what I'm talking about. Those, if you have seen a flare, anosenzeswa zvikuru sei kana pachinge paitika madisasters usiku, kana kuti masoja imwe nguva ayanosenzesa maflares to brighten up, an area and expose the enemy, or just to make sure that no enemy crosses a line and they can stay in mudenga umo, depending. Mazuva ano kwane technology, they are advanced. They can shoot a flare up which can be up there hanging for almost like an hour or so, and you can see.
but zvipoko zvinobaka moto zvinobaka kudarika flare, zvinochenesa kuchena kwakaita mumba munomu kutori kudiki. Handiti munoziva kaimi kuti mumba munomu ezvinezvi makachena, you can see makati bha. Tikaunza a more powerful light munochena futi, tikaunza another powerful light munochena futi, tikaunza another powerful light munoramba muchichena. Ndo zvinoita chipoko. Chipoko chinochena imhando yechipoko. Baba Chaps, ndeibutezva tikutaura nyaya yezvipoko. Please feel free to request to come in to share your experiences nenyaya yezvipoko. We just want to to let people know kuti nyaya yemadhimoni, nyaya yezvipoko, it's real, iriko, inorarama, zvinhu zvinorarama. Hatisatapinda mubhaibheri, no, hatisatapinda tinongwana usatopinda mubhaibheri, tichingotaura mapersonal experiences ezvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu zvinoratidza kuti zveshuwa zvipoko, ghosts are there. So feel free to request to come and give us your stories, your testimonies. It might be a personal experience, or it might be something that a fellow somebody experienced and related the story to you. Kana kuti wakanzwa mese muri papa makakurira kumaruzevha ndokuziva imimi Elijah Mangwengwende kumaruzevha makagara kuchivuko Stereki, baba Zendera makagara kuhwedza kumaruzevha, Gogwe kumaruzevha, tezvara wangu Malakai Chaps Chapuredima kumaruzevha makagara Stereki akatowanda. So you have got experiences and or testimonies from people yezvipoko or yemadzangaradzimu. So ngati kune zvipoko zvinobaka malights, zvinobaka magetsi mugwe, koita zvimwe zvipoko zvisingabaki asi kuti zviri in the form of humans, kana kuti zviri ngori shadowy. You just see a shadowy moving, a shadowy thing moving, and it just moves so fast that you cannot fathom how it's doing that. Inopinda chero patumaburi tuiki so kana muri mumba inogona kubuda nepakaburi kana kapa draw pa keyhole chaipo wotoona kapinda nepapo robha ramuka, robha raita zinu chiombe. Imwe type yezvipoko. Koita zvimwe zvipoko hazvionekwe, hazvina light, hazvina mubvuri, asi kuti zvingori mhepo. Zvingori mhepo. I remember tiri kumusha umwe mukomana akamboti handichafenda kaenda kuti hanzi ghosts can even offer you a lift. We will come there. We've got stories. Tell us brother wangu Mangwengwende, tell us, hanzi ghosts can even offer you malifts. Vanhu vanoda kuita zvekuita inonzi chi hitchhiking. If you are in the habit of hitchhiking, you must be very careful, especially at night. During the day, no problem. During the night, it's very risky. You never know kuti lift rauri kukwira munhu chaiye here kana kuti maghost. So ndiri kutaura nyaya yekuti kune zvimwe zvipoko zvingori mweya, hazvisi shadow, hazvisi light, hazvina efomba, asi kuti ingori mhepo. And this type of ghosts are those ones which you can feel somebody tapping your shoulder and you look around and there's nobody. Or you just feel somebody arikufuridza panze and you think, oh, who's that? And there's nobody. Or you see somebody, curtain runs I saw, and you think, oh, and there's nobody. This is another form. Ziriko zvipoko zvakafana nechi, zviriko zvipoko zvakafana neizvo zvezvo. And kune zvimwe zvipoko, there are certain types of ghosts that exist within the person, within your brain. Mupfungwa dzako, zvinogara mupfungwa dzedu, chogara imomo.
Now we can tell Nyaya DzeZvipoko. Let us not underestimate the world of the dead. The world of the dead. Let us not underestimate it. Because there's a lot that we don't know about the world of the dead. That hatisati takubata Bible. Possibly tinogona kusatoribata futi tichitaura my personal experiences. But if we go into the Bible touches very little about the world of the dead because it is not known by a lot. What goes kana tapinzwa muvhu, what happens kana takrimetwa, what happens kana tichinge tadyiwa nemashaki, tadyiwa nemapere, tadyiwa neshumba, what happens kana tichinge tangodisappear munyanza mumakomo pai tabvarirwa nemigodhi. Nobody really knows what happens down there with the spirit, the real thing that makes the person. We do not know much. Scientists, neuroscientists are still trying to study. Prophets are still trying to dream and to formulate what really happens down there. So there's a lot that we don't understand. I said inini ndataura nyaya kuti kune vamwe United Kingdom kune some rich guys who have invested millions of pounds into ghost hunting, and they actually are known as ghost hunters. If you suspect that your house is haunted, they will come they've got sophisticated equipment that they have created. Scientists have created, technologists have created very top state-of-the-art instruments, gadgets, sensors, infrared lights, motion sensors, you can name it. And they can come and install it in your place to try and detect paranormal activity. A lot of people have spoken about London Underground, that it is haunted because when it was being created, when it was being dug years back, a lot of people perished, they died down there. And they are coming back as ghosts. And the ghost hunters have gone there to try and find out. They have come up with, some inconclusive evidence, although there has been evidence that there is paranormal activity, happening. They've taken kind of photographs, of shadowy images and so on, and they have tried to simulate them, and what they've ended up discovering is it's almost like a form of energy. A form of energy. Where it is coming from, nobody knows. We're talking of aliens, isn't it? We're talking of aliens. We're talking of a lot of people believe we are not the only people living on this planet, on this universe, because the universe is so vast, and what we have managed currently to discover or explore about the universe is just it's a fraction of the universe, because the universe is constantly giving birth to itself. It's constantly expanding and expanding and expanding and expanding, and you can't reach. What we are seeing is just part of it. Imagine, you know what? When you look at a bubble, and you cut it. Oh, let's not talk about cutting. When you look at a bubble, if kana makamboita mabubbles, ukaita mabubbles, if you look at a bubble, you can only make sense or see parts and not everything about the bubble. It's so huge. Although it looks small, it's so huge. This is almost like what the universe is like.
It's not something that you can explore and finish. You can't. You will go forever and never to be found. So, some people believe we are being silly to think we are the only living creatures. We are the only planet that has got life. There could be life out there. And the life that could be out there could be even more advanced technologically than us. Or they are so advanced in the way they think more than us. Imagine, just imagine, on this earth, the fastest thing that we have discovered is light. There is nothing that travels faster than light. That we have discovered and can see. Something that we can see and measure its speed. Light is the fastest. I don't know. I'm not a physicist. No, I am just a general person, but this is what I know. Light is the fastest. Tempos kungoti sound is fast. I tell you, light kungoti ping raroa pasi rinenge raenda. Now, I want you to imagine if there is another species or another planet somewhere which has developed technology that surpasses the speed of light. That intelligence, that species of whatever is out there, we will not be able to see it because we haven't developed to that level. We only have developed to this stage where we can fathom light and its speed. That's as far as our brains can go. So if there's anyone who has managed to create technology that goes beyond the speed of light, they can actually come and sit with me here and I wouldn't notice it. I wouldn't see them. This is how complex. Now we are talking of ghosts. We are talking of ghosts here. Could it be they can only reveal themselves to us if they want to? Is it like angels? They can only reveal themselves to us if they want to and vanish into thin air, just like that. They are so intelligent. Now, demons. Let's talk about demons. Let's talk about demons and ghosts together. Madimoni. Are they clever than us? They must be. Because if they are capable of penetrating your heart and mind and live within yourself without you having taken them in, and you need something, you need somebody to pray for you for them to come out, then they must be so intelligent. Forget about evil. Evil is a word that we created to differentiate between good and bad, between good angels and bad angels. So bad angels are evil. I want you to not to think evil, but to think intelligent. Because iwewe nekunaka kwako kwakaita ikoko, nekuzita mutsvene, nekuzviti nini ndakanaka, you don't have power to penetrate somebody's soul, somebody's mind, and control them to do a good thing. You can't.
This is how not powerful we are, and how powerful demons are, and how intelligent they are. Are they not extraterrestrial beings? These things we call ghosts, these things we call demons. Are they not clever? Are they not so intelligent as to be able to come, right? And take the form of me and mimic me when I die? Psalms, 1 Samuel 28. 1 Samuel 28. So, Saul paanoona kuti ndakomberedzwa nevafiristia, Saul ndiye anotomboisa mutemo wekuti handidi kunzwa munhu anomutsa mweya wevafi, ngaabatwa aurawe. This is the Old Testament that was talking about the ability. There were people who were gifted, who had a gift to call the spirit of the dead. Vari mumakomba, vari mumakuva pasi papapo. They could do that. Kune ma-spiritualists right now in mumaguta whom I have heard will call the spirit of the dead. Kuti une hama yako yakafa, yawasuwa, kuti ndasuwa mai wangu akafa kudhara 1983. Ndida kuti wambodaidzwa timbotaura nawo. And there are people who can do that. Now, is this the spirit of the dead that is being aroused from where they are in the land of the dead? Or these are intelligent spirits, extraterrestrial beings out there who are capable of mimicking, because they are so clever. They have been there. They can penetrate wherever they want. They know, izwi rakuda rakadai so. Therefore, they can easily play around with it, and they talk. I think makambonzwa zvichinzi kamwana kadikidiki kabatwa nedhimoni, kubva kanyatsotaura sasekuru vaye chaivo vakafa vaye, kana kuti sambuya vaye, kana satete vaye vakafa, kubva kanyatsoita nebehavior yacho, nemagestures acho, nezvese, kuita zvese like that. Is it the spirit of that dead person? Kana kuti these are the devil's angels mimicking the spirit of that other person in the child, using the child as a medium. Nyaya DzeZvipoko, tikutaura nyaya DzeZvipoko. Tati zviriko zvipoko. Zvinotyisa. I know a lot of people, are scared kuti teerera nyaya DzeZvipoko wozorara hope, unodzikotsera sei hope. There is one thing about ghosts which I should tell you about before we tisati tanyanya kuenda kurefu about ghosts. Ghosts do not harm people. Ghosts do not harm people. Elijah ataura nyaya yapo yekuti chipoko chinogona kukupa lift. Kune vanhu vakambopiwa lift nechipoko,
vani kutaurira kuti motikari yacho haina kubheuka kana kuti bhazi racho harina kubheuka. Vanobva kwamurehwa kwamukarakati rodhi yekuuyuyu pakari mazondo apo pakari mazondo tichidzika kuenda muna Nyazvikatsi, muri kuva muna Nyazvikatsi umo. Vane kutaurirai kuti wakange usingamukire, kune bhazi rekumukira remusi wemandi raikwirwa nevanhu vanenge wanakidzwa neweekend nemadzimai avo kana kuti netumwe tunhu amboita kumachechi, woti hano tinomukira nebhazi remakuseni rinosvikopinda pambare na6 o'clock ubva wangosvikoendera kubasa wachiburuka basi. Vani kutaurirai kuti pakari mazondo tichingobva muna Nyazvikatsi takwira mbishana apa, pakange paine kamwe kaarea kainzi ukaona bhazi rakumbasitopi ipapa pamukwiri bhazi usiku, ende munokwirira kumashops, but some people were just stubborn, so they would wait for the bus ipapa. Saka iroro bhazi reChipoko raiuya early than bus raiuya early. Waitoona shiri yekutanga iyo yayambuka pane Nyazvikatsi, wotomisa shiri yekutanga, driver bhazi tutsiriri, kondakita otoburuka, motopinda bhazi piti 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 piti, tatata, bhazi rakutorohwa rakutoenda. Chaizokunetsai manje ndechekuti maizoona bhazi chairo riri kuoverteka imoti ko nhasi kwaita mabhazi mairi ekumukira kwamboita sei, and pakunongotanga kuda kunochena mobva mati pengeni, and munongoona makangogara pai pamakwirira bhazi ndopamune muri apa, hakusina bhazi chairo raro raenda. This is life. Zvinhu zvaiitika. Ask vanhu vanogara kwaMutize, vanogara kwakari mazondo, vanokutaurirai kuti these things used to happen. Vanogara kunana uyuyu vanokutaurirai, vanogara kunana murehwa Crow, they will tell you that these are not just nyambo kana kuti stories. These are things that really used to happen. But I don't know what has happened. Everything has just died a natural death. It's maybe because kwakugarwa nevanhu vakawandisa, and life has changed, and technology and the coming of electricity and so on has destabilized this spiritual realm one way or the other, and we no longer have such things. Upenyu ndo zvinoita upenyu. Ndati kune zvimwe zvipoko zvinogara musoro yevanhu, izvo ndozvoti dangerous izvo zvipoko zvinogara musoro yevanhu. Now zvipoko zvinogara musoro yevanhu zvine dambudziko, zvine danger, nekuti zvinotaura nesu from within, and sometimes hazvina basa kuti masikati kana kuti usiku. They are present and terrorizing people all the time. Zvine danger, very, very dangerous, and they tell people to do horrible things. And to those people who do not know, or who will not differentiate between themselves and Chipoko, sometimes they end up obeying the commands, and either they've ended up doing horrible things to others or doing horrible things to themselves. Some have gone on to kill other people because they've been told by the ghosts in their heads to do certain things, or they've ended up killing themselves or harming themselves because they've been told by the ghosts in their heads to do that. So it is very important to know that these supernatural powers are there. 1 Samuel chapter 28. Tinonzwa isisi Saul achienda kumuvuki and asking her to bring up the spirit of Samuel.
because he wanted to ask. He had prayed to God. Hanzi akanamata kuna Mwari. Mwari akasamupindura. Akaenda kune varoti vakatadza kurota. Akaenda kune vaprofita havana chavakaprofita. And he was left with one option. An option yaakanga achiramba. An option yaakanga achidzivisa. Yaakanga ari kuurayira vamwe vanhu. The Bible says he was killing other people. Zvekutoti chero iye mukadzi uyu paanosvikirwa naSamuel anotoramba nekutya. Let me read Samuel chapter 20. 1 Samuel chapter 28. And it came to pass in those days that the Philistines gathered their armies together for warfare to fight with Israel. And Achish said unto David, Know thou assuredly that thou shalt go out with me to battle, thou and thy men. And David said to Achish, Surely thou shalt know what thy servant can do. And Achish said to David, Therefore will I make thee keeper of my head forever. Now Samuel was dead. Samuel was dead, and all Israel lamented him and buried him in Ramah, even in his own city. And Saul had put away those that had familiar spirits and the wizards out of the land. And the Philistines gathered themselves together and came and pitched in Shunem. And Saul gathered all Israel together, and they pitched in Gilboa. And when Saul saw the host of the Philistines, he was afraid, and his heart greatly trembled. And when Saul inquired of the Lord answered him not, neither by dreams, nor by Urim, nor by prophets. Then Saul said unto his servants, Seek me a woman that hath a familiar spirit, that I may go to her and inquire of her. And his servants said to him, Behold, there is a woman that hath a familiar spirit of Endor. And Saul disguised himself and put on other raiment and went, and 2 men with him, and they came to the woman by night. And he said, I pray thee, divine unto me by the familiar spirit, and bring me him whom I shall name unto thee. And the woman said unto him, Behold, thou know that Saul hath done. You don't know what Saul had done. He had cut off those that have familiar spirit and the wizards out of the land. Wherefore then layest thou a snare for my life to cause me to die? And Saul sware to her by the Lord, saying, As the Lord liveth, there shall no punishment happen to thee for this time. Then said the woman, Whom shall I bring up unto thee? And Saul said, Bring me up Samuel. Bring me up Samuel. Murambe muchiverenga. Hanzi, bring me up Samuel. Tiri kutaura isisu nyaya yevanhu vaMwari. Kunyange vakange vatsauka panzira yaMwari zvavo wana Saul. But we are talking about the children of Israel. Somebody who was a leader. And they knew. Akanga achitouraya vavuki vavo vanomutsa mweya yevafi. But pazvakange zvamuomera, he knew these things are real. And he went to this woman and asked her to bring up the spirit of Saul. Mutsachipoko cha Samuel. Mukoma David, if you want to come on to share with us your experiences with ghosts
We just want to talk about, the about Nyaya DzeZvipoko, kuti zvipoko zvimboriko here. Sometimes tine dambudziko rekuti tinoramba reality sevana vaMwari, semapostori. As a result, we suffer in silence when certain things are happening in our lives. Ndati chinoita kuti upenyu huome inhau yekuramba. It's our resistance. It's our failure to accept life and its realities. Life is what it is. This is life. And when we fight against reality, it becomes painful. When we fight against pain, it becomes very, very painful. If we fight against certain emotions, they become very, very even painful. If we fight against the truth, it becomes painful. So feel free to come and share. So ndikuti zvipoko zviriko. This is real. Zvipoko zviriko. So mukanzwa uprofita vachitaura kuti Mwari vari kunditaurira kuti pamusha penyu panombuya chipoko. But hatifaniri kuprofitwa kana don't believe them when they tell you nekuti pane mweya unombouya imi musingauoni, ari kunyepera muprofita iye. Because vaprofita vari kunyepa mazuva ano. Kuna vaprofita who really want to get a reputation by prophesying about, about evil spirits. Although they are there, my demons, they are there. But they want to take advantage of that and say, pane mweya wakaipa unopinda mamuri unoda kuzokukonzeresei kuita zvakati kana kuti unokonzeresa kuita zvakati. Iwewe usati wamboona zvinhu zvacho, unonzwa munhu achitaura kuti no, hazvisati zvasvika pandiri. They are just fibbing up. They are just creating stories. But there are certain things zvaunoona kuti munhu anenge achiprofita kunzi onaika. Handiti pane zvinhu zvamunoita imi. For example, munoti dzimwe nguva chaidzo muchienda kubasa, munopfuurira junction kana kurasika mutaundi, dhorobha ramagara muLondon muya, mawagara uchifamba neunderground uchiita sei, wagara 10 years uri muLondon uchifamba, but urasika muLondon mawagara uchifamba mazuva ese. Several times munhu uchiwe disoriented in London where you have been. Munhu uchikubata pamweya okutaura kuti right, iwewe mweya uri kunditaurira kuti unorasika muLondon mawagara mazuva ese iwo, kana kuti unorasika mumaraini maunogara mazuva ese iwo, unotomboshaya kuti ndiri kupi. Woti sure zvinoitika. Wochikutaurira kuti now chinhu chinoitika kwauri iwe ndechekuti pane mweya unouya uchisvopinda mauri wokudzimaidza, woita take over your mind, woita take over your brain, woita take over even your sight, woita take over even your reasoning. And kana waita take over mweya iwoyo wakuchikuendesa nekwausingaziwe. Chinangwa chawo chaunenge uchida kuti mweya iwoyo uite ndechekuti ukupinze patsaona while you are disoriented. This is what is happening. Kana kuti unongozviita izvo zvezvo kuda kungokutormenta, kungokuterrorize, okupa kundiso yokuti kuti mweya iwoyo usakupinde. Mwana wamai, tinoda kuti unamate, utsanye mazuva ako mairi, wozouya pano tonamata tese. Mweya uyu unobva wabva pauri, hauchakubviringidza. Ndowanonzi waprofita iwo, ndowanonzi waoni. Now that it's knowledge. If we know, chinhu chatiri kutaura pamusoro pezvacho madekwana yechipoko, akasika mweya hatisiti mweya twatinoti let me say hausi mweya wokutamba nawo. The devil, when we are talking of the devil, some people underestimate. It's unfortunate as people, we have not studied the devil. And a lot of people talk about the devil. And Satan, pane akazoita joke rekuti, you know what, vamwe venyu muchazoti munogara muchituka Satani imi musinganamati zvakasimba, muchirarama muzviwi, asi
moona nguva yamunoti makafarisa motuka Satani. Chenjerai kuti pamuchafa pazuva rekutongwa maenda kugehena, Satani uya wamaimba muchiti hetu hamba Satani, Satani hamba Satani unondichungurudza mazuva ose, anenge ariko. Oti saka paipa iwe waida kuedza kuita sei pawaiimba zviya zviya. Anzi nyaya yatinongotaura pamusoro payo panapa ndeyekuti the power of the evil, the power of the devil, a lot of vana vesangano vanoita underestimate, vanongofunga kuti kangoriwo kapower kadiki diki. It is not like that. When we talk of evil angels, when we talk of evil spirits, Baba David, my request mukabva disappear. It was going to come up here, but your request is just suddenly disappeared. I don't know what happened. Now, I'm saying, mweya tiri kutaura pamusoro pezvayo yezvipoko, mweya tiri kutaura pamusoro payo yemadhimoni, haisi mweya yekuita underestimate. Haisi mweya inongokikwa netuvanhu twese twese. Okay, thank you. I can see you. There you go. Haisi mweya inongokikwa netuvanhu twese twese. Thank you. Magadi Baba. Apostle, God bless you. God bless you too. Right. Let me increase my volume so that people on YouTube can hear you. All right. Okay, thank you. Now, maenzwa nyaya tikutaura pana tipewo nhoroondo maexperience zenyu nezvipoko kuti is it real kuti kune zvipoko kana kuti this is a figment of our imagination? I would rather answer a question in a way of questioning you again. There is my demons and it. Okay. And there is angels and it. Mm-hmm. So angels, they use Holy Spirit, part of the Holy Spirit, part of the Holy Ghost. Mm. Going back to your question, zvipoko zviriko here? Is there anything called zvipoko? We may be in that side of denial to say there is no such thing, because it's lack of wisdom in our own life, in our own spiritual life. Mm-hmm. But for me, zvipoko zviripo, zvikwambo zviriko, okay, zvidhoma zviriko. All right. Why I say so, if we look into, let's go into the Bible, the story of when Paul and Silas went to prison. Why did they went to prison? They casted a spirit of a he inside that lady. That spirit was the one that was helping that young lady to tell people what was happening around them. Mm-hmm. But it wasn't the spirit of the living God. Mm. It was the spirit of the darkness. That is why the spirit had to be casted out by Paul and Silas. Yeah. Coming back to our own, like where we come from, Africa, we have Nganga, traditional healers and all that. Yeah, some of them, they use those jujus. They can make you mad. They can make you see animals at night and all that, whatever they want to do. But as Christian, I think we are a bit stubborn and we are a bit ignorant because
the line between the light and the dark, if you are not biblically, spiritually rooted, you might end up believing in the darkness, thinking that you are in the light. Mm-hmm. This is why even the churches we have, the days we are living right now, some of the churches, they are not serving the living God. Mm-hmm. They are not serving the God of light. Now, they have their jujus that they are collecting from Ghana, from Nigeria, from wherever, those countries. And those jujus, it's a sacrifice that they have to sacrifice something for that thing to work. It has to do with blood, it has to do with so many things. This is where we come back to Chikwambos. Mm-hmm. I'll take you back. Is it 2000? No, 2001. No, 2000. Back home, there was these people so-called Tsikamtanda. How long are you going to be upstairs for? Mm. So when this Tsikamtanda came to the village head, they said everyone has to go through Tsikamtanda. Kuti muone kuti hamuna zvindofa here kana kuti that other thing you mentioned. They come to our house. They said, oh, there is something at your house that we need to pick. We need to take out these, whatever, they name it, like Tipoko, whatever it is. Right. But for myself, since I was the age of 9, I refused to do traditional things. Okay, yeah. And my father freed me from doing such things. He said, son, don't partake in any of these. Sunday, go to church, worship your God. When Tsikamtanda came to the house, they tried to make me drink some juicy that was black and all that. But I said, no, I can't. They said, if you don't, you will die within 7 days. I said to them, if I die with my father, let me die. My biological father was like in a state of a shock. So why would my son be so stubborn? Mm-hmm. I was stubborn because I know my maker will fight for me. Hallelujah. So they tried to look for whatever they were looking for in the house. They couldn't find anything. Then they put the blame on me because I didn't drink whatever they wanted me to drink. Good. And they said within 7 days, you are going to die. You are going to die, or your father will bring you to the chief's house. Then you have to pay 7 cows for us to give your son medication. I said, Father, if I die, I die. If I die with Christ, I die with Christ. Don't worry about them. 7 days went past by. My father was just looking at me every day. Are you normal? Are you okay? Are you sick? I'm okay, Dad. So things that gobos are real. People, they are going for it. Some people, they do it for money. They go get these recombos for money. But by doing so, you find out that every year that spirit will take one of your family member. So where do you think that the spirit of your family member that is being killed by gobos will go, by those recombos will go? Surely it's not going to heaven. These are the same spirit that comes back to haunt the families. You hear oh, akagarwa ne demon ratete vairanga vasina kuroorwa vakafa vasina kuroorwa mweya wacho haupi. Yes, because we are 3 parties: spirit, body, and flesh. The body shall go back there. The spirit shall go back to where it came from. But if it doesn't go that place, definitely it's gonna roam around to look for where to stay. Okay, yeah. You find out that
sometimes we fight so many fights that we don't see with our eyes. We face struggle every day in our life, but we don't see the breakthrough coming. We go to church, we pray, Father Abba, deliver us everything every day. But sometimes we are praying amiss because we don't know exactly what we are uprooting. We don't know exactly what we are binding. We don't know exactly what we are fighting with. Zimungwa, we are fighting to knock the door that the Lord has closed. But we are still knocking the door. God has shut that door for a reason. He has shut that door for a reason. These juju you are talking about, these gobos, they are real. I remember when I was in Glasgow, I had a dream at night. I had a dream. So this dream was so real that I woke up and prayed. Then in the dream, the spirit which was in that person had the audacity to ask me, who do you think you are? Then I woke up and I pray. Then the spirit says, we are not leaving. We are not going anywhere. You will find us there and you're not going to take us anywhere. Right? So I went to church. I spoke to the person that I was with. I tell her that, listen, this is what was happening all night long. So when I got to church, exactly the woman I saw in the spirit when I was praying, she was in the church. Then I looked at that woman. I felt my hair moving. I felt my skin moving. All right. So it comes the time praying for people. The pastor was praying for people. The lady went to the front for prayers. And here we go. The demon came up and started kicking. You know, I could see the pastor sweating from head to toes. But for me now, because I knew what was taking place, through the revelations, I just clenched my fists and put them back. That time I was just a deacon in the church. I could feel the power pushing me forward to go and do something, but somehow you always respect the office of the offices in the spiritual realms. Yes. Because your pastors, your prophets, they have to do the job. If you're a deacon, just sit back and sing hallelujah there and sing and pray. So it happens that the pastor's wife came to me and grabbed me and said, son, can you please come and pray for this woman? Help us pray. Yeah. I did not touch the woman. I just pointed at the woman in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Get out. The woman just go around and on the floor. The demon came out. But the moment that woman fell down, it hits me big time that I found myself in the bathroom, and who was behind me? Now it was the pastor's wife behind me, hitting me at the back because there was so much saliva coming out of my mouth, thick ones. Yeah. So the same spirit that was in that woman came back again when I was in the house, in the evening. It said, what were you trying to do? Because, okay, you kick us out. Where do you want us to go? These things were ugly. They were ugly. I don't know what the example I can give you, but they were ugly. So after that, I prayed and I prayed and I prayed and I prayed. After I finished praying, there was a verse that I quote from the Bible when Moses crossed the Red Sea. The Red Sea, yeah. When it says, the Spirit of the Lord says, these people, you will never see them again. The Egyptians that you are seeing coming to you. Yeah. Yes. So that was the verse came to me, and then from then I was free because I knew it is settled. So going back to what you were talking about earlier on, vanhu hatingobhilivhi zvekumhanya asi we ignorant hwedu ndo huri kupa kuti tisafestereke.
zviri kutipa kuti tinyatso kusafa, because mweya yemadzinza imwe iri kungonzi mweya yemadzinza haisi mweya yemadzinza, mweya yezvikwambo zvakabatwa nana sekuru vedu nana sekuru vasekuru vedu. Because it has been there for generation and generation, now is now being classified as mweya yemadzinza. yakuita kunge mweya yemumisha. Right, but this is something that somebody tempered with somewhere somehow until they inherit to be part of the family. Now they are calling him mweya yemadzinza. Vana vemusha mekwanenge havarorwi. Vanomusha vakadzidza vakapasa, but hapana kana wana anoshanda. Unozvibvunza izvozvo kuti zvakamira sei, unopindura mubvunzo wakamira sei. Munhu akapasa ane ma-O-level ane madegree madiploma but no job, haagari pabasa kana kutongoti anopedza kufunda haadi kutonotsvaka basa. Vasina kufunda vacho vakanga vakafoira ndoona vachiita hazvo zvine musoro vachitokwirira mudenga. Zvikwambo zviriko hama dzangu, zvidhoma zviriko, zvidhoma mweya yetsvina. Zvikwambo zvinoshandiswa nen'anga, zvinoshandiswa navanhu vanoda kupfuma zvokumhanya, zvinoshandiswa nevanhu vanoda kugangira vamwe vanhu. All those things are there and they are real. Asi zvinoda kuti tizive kuti zviriko kuitira kuti tigone kuzvirwisa. Ndizvozvo. Good. Coverage yaunoda kudhifita zvinhu zvakadaro, kuve uchiziva Mwari, kuve uchitya Mwari. Vaudzei? Ndinorangarira vhesi inotiyo, your body is a temple of God. When your body becomes a temple of God, the chikwambo has got no entrance to your body. The chidoma has got no entrance. They will feel the fire of God around you and they will move away. Sure. Zvinotonzwa kutsva. Ndinorangarira gore ripi 96. I think 96, 97. Zvakauya zvidhoma zvakauya. Zvikachema sevana. Baba, ndakabata mazimbe emoto. Mazimbe akatsvuka kuti piriri ndikamaisa mumaoko ndakadaiswa. My father looked at me and said, "Are you okay?" Kwete for 1 minute ndikamaposera kwandakamaposera so kukachema zvivana kwanana maposera mazimbe wani. Zvakazamba. Ndo paunoziva kuti izvo dzimwe nguva tinongotamba neshoko raMwari but tikatya Mwari, Mwari vanodhifita mweya yerima yese. Tikaziva Mwari, madho anovhurika muupenyu hwedu. Amen. Tikatya Mwari mumachechi matiri, tikapreacha salvation not prosperity. Mwari vanoti deliver, Mwari vanofamba matiri vagotichengetedza. Asi tikanangana neprosperity, tikanangana nekungovhura madhoor open, pasina salvation, pasina shoko raMwari, hatina zvatiri kuita. Tikaparidza nyaya yeprosperity, tikaparidza nyaya yekupfuma yekuda kungogara zvakanaka, ndopatiri kukoka zvipoko. Ndopatiri kukoka madhimoni. Ndopatiri kukoka mweya yezvikwambo. Because how can somebody say ndikakunamatira kana kuti ndikakupa bhengo unobva wapfuma? And there is nothing like that. Apostle, ipapo pakaoma panotondinetsa because Christians of today we becoming so lazy. You rather take $100 in your account or £100 in your account and give to church, thinking that it's gonna be 100 folds back to you. But as this is zvinoreva, zvive kudaro. Hatomborevi kuti ukapa £10 uchaona £100 back. No. It's your faith. What is your relationship with God? Are you giving because you are feeling that your heart you have to give or you are being told to do so? A man of God says, if you put money in my hands, you will never be poor. That's rubbish. Well, they tell them.
We do not worship God for our gain of the wealth of this land. No. We worship God because He has created us in His own image so that we may worship Him and praise Him. But at Zimunguva, we use God as a hospital. We use God as a quick fix. We use God when we need Him. This is not how we are supposed to praise our God or worship our God. Unonzo, a man of God says, if you don't give in my church, you'll be poor. You are cursing the children of God because they are not giving in your church. Which is really sad. We have prophets that for you to go and see a prophet, you pay £500, you pay £250 for constant, concentration, whatever they call it, just to go and see the man of God for a prayer. You are told to pay $250 to see a man of God. Which man of God is that? That's, for me, it's rubbish, Apostle. I'm sorry. It is rubbish. Let's call it rubbish. You will never buy anointing of God. You will never buy the power of God. Yes. This is why God did not put somebody between us. Your knees are very close to the ground. All you need is to bow down before God, the maker of the heaven and earth, and ask whatever you want. The word of God says, ask, it shall be given. Knock, the door shall be opened. Unto him, but not unto the other men. Where are we, children of God? When you look at these prophets, they bring these bangles, they bring this anointing water, anointing stones, anointing handkerchief, whatever it is. It's all merchandiser to make profit in the church, but not to deliver you, child of God. You go to your bed wearing apostle's shirt like this, and this, I'm protected because I'm wearing the name of the apostle. Where is Jesus? Where is God in that? Nyaya muri kutaura iyo takaiona mazuva apfuura aya pakange papinda mumwe muprofita wekuzimbabwe uku pataiti kuti akaenda kunotsvaga magweta enyika ino, asi ndiye anosimbopa vanhu anoended water, anoended oil, anoended bangles kuti avaprotect. He did not take those bangles to court to represent him. He looked for real people. Now nyaya mabata inyaya yakakura. That vesi yandaisa nhasi pashoko redu 1 Samuel chapter 28. Where Saul akomberedzwa nemaFilistia. Aona kuti David is really coming for him. Anobvunza Mwari haapindure. Anobvunza vaprofita havapindure. Anobvunza waroti havana chavanopiwa. Oenda kune mudzimai aiita zvekuvuka achimutsa mweya wakafa. Omumutsira Samuel. Now I want you to listen panyaya mabata imi kuti vanhu vanokanganwa kuziva kuti there is God. There is something that is always there. Jesus Christ and God and the Holy Spirit. Kwete mweya yemadzinzi. Unzwe zvinotaurwa nemweya inoenda kunomutswa nevanhu. Tikaverenga Samuel, 1 Samuel chapter 28 pa verse 22. That's so fell straight off. No, not by 22. Right, by 16. Inoti iko. Then Samuel, wherefore then dost thou ask of me, seeing the Lord has departed from you and become your enemy? Why are you coming to me to ask me? Because the Lord has departed from you and has become an enemy. And the Lord has done to him as he spoke to me, for the Lord has rent the kingdom out of thine hand and given it to thy neighbor, even to David, because you did not obey the voice of the Lord, nor execute his fierce wrath upon Amalek. Therefore had the Lord done this thing unto you. Apostle, read again where it says the Lord is departed from you. The top verse, I remember very well.
Right. Verse 16. Yeah. Then said Samuel, wherefore then dost thou ask of me, seeing the Lord is departed from thee and is become thine enemy? Right. Muri kuona ndo pataitaura kuti izvoni maprofita edu amazuva ano vamwe vakanga vakapiwa anointing naMwari, vamwe vakazvipa anointing, vakanozvitsvagira anointing yekuprofita nekuita mabasa esari. Asi nekuda kwokuti vakuda mari kudarika Mwari, jaketi ravapfeka iri harisiro jaketi ravakapiwa naMwari, iri rava jaketi ravo renyika. Chakaipira basa iri ndechekuti kana watanga pakanaka negrace, grace haibvi pauri. Anointing unokwanisa hako kuipfeka in your own way. Zvakafanana nemurume wangachiverengwa pabhaibheri iyo kuti Mwari watobva, umambo hwaMwari hwabva pauri, watobva, you are as good as dead. Ndozvokuitika the life we are living right now. We have people who are standing as men of God. We have got people who are standing as preachers of the gospel. We've got people who are standing like prophets of God. But they are just wearing the jacket. But the spirit of the living God is not with them anymore. Not there. All they are worried about is the wealth of this land. You see some prophets bragging, I've got money. You go to Zimbabwe, start handing out money to people, not the ones who need it, just to the crowds. Where is God in this Christianity that we are in today? Where is God if you go and buy a Ferrari, but you've got more than 100,000 widows in Zimbabwe, orphanage in Zimbabwe, they don't have food, they don't have nothing. You buy yourself a private jet. Where is God in that? Hamutorina naMwari wacho. Ndo right. Ndo kwetiri kuchaenda ikoko kuti, you know, the purpose yenyaya yatiri kutaura nayo kuti zvipoko zviri real, zviriko, and mweya yemadhimoni ariko, and zvikwambo zviriko, mashave ariko. Vana vaMwari vanofanira kukwanisa kurecognize shave kana chipoko kana chakuopareta muchechi. Nekuti chipoko chinogona kuopareta muchechi chichiita sekunge mweya. Icho chiri chipoko. Chinenge chitori mweya. But mweya werima. But mweya werima. Chigokutaurirai kunge chiprofita. Asi chiri mweya werima. Kana ukasaziva kunobva simba rezvipoko, kunobva simba remadhimoni, kunobva simba remweya yese yerima iyi, tinozadza chechi, kuzadza chechi kuita thousands, kuita a million people tiri muchechi, but tiri kutungamirirwa nechipoko. Moto chokwadi baba, because chipoko mweya. Dzimwe nguva unotongoona to small sticks like this and you never know what it is. When the time is right for it to vanish, it will vanish like there is nothing, and it will go. And these chipoko, there are some prophets which I don't like to call them prophets. I call them prophets. Prophets. Or propheliers. Because they use chipoko. All they do when they act like they are prophesying, you realize that they talk more about your past. They talk more about the ones who died long time ago. Oh, yes. What does that have to do with the power of my father? Because those zvinozikanwa nezvipoko. Those na Satan. Satan doesn't know your tomorrow. No. Only God knows your tomorrow. Yes. This is where you see like so many people, when you mention your mother's name, your auntie's name is Angela. You go like, oh yes, it's my auntie. What does that have to do with the power of the living God? What does that have to do with God? Ask yourself,
your phone number. Why does God need to know your phone Your number? phone number. That is full of... Now nyaya muri kutaura yo regerai tipewa vateereri muenzaniso wakamboitika kugweru uku. Pakanga pana muprofita akasimuka achiprofita vamwe baba, zvikanzi baba imimi mweya uri kundiudza kuti pamba penyu panoda munamato, nekuda kuti pane zvinhu zviripo zvinouya zvichidai, saka zvinoda kuti zviuye zvishandirwe, zviite sei, zvibviswe. Right. Apedza zvikanzi right, saka mochitipa adresi yenyu tigozoya pamba penyu. Zvikanzi nababa waye wainge wanamatwa waye, zvikanzi hama yangu, chakuudza zviri kunetsa pamba pangu ndicho chichakupa neadresi. Yes. Kana chisingaziva adresi yepane dambudziko, therefore hachinetsa. Tirikuda kuti tibatsirane nevateereri kuti, you know what, sometimes you just have got to use your wisdom. You have said, the word of God says, my people will be destroyed by lack of wisdom, by lack of knowledge. And sometimes you don't need to be a rocket scientist to pick up that this person, this pastor, this evangelist, this deacon, or this prophet is not in God. They are echipoko, echikwambo, mweya werima, mweya wetsvina uri kutaura pamunhu uyuyu. Ndo mweya yaregioni yaya yakabviswa mubenzi riya kumakuva ikakandwa umu yaakutaura, because zvairi kutaura hazvinei nedenga. If it is really the Holy Spirit which is talking, the Holy Spirit should be directing you towards not earthly prosperity, but heavenly prosperity, heavenly riches. And it should be encouraging people that when you have done everything that pleases God, the rest will follow. The rest will follow. You don't have to pray to be rich. No one should be praying for you. Well, I want to pray for you so that you become prosperous, so that your children can prosper, your children can find places in university, your children, or you shall be married, or this. I want to pray for you. No, we should be saying, you know what? Let us love God with all our heart and our minds and our soul. Let us love our neighbors. Let us treat others as human beings. Let us help those who are poor. And when we have done all this and keep looking at God, the rest will follow. You see, Muri right is 100%. When we look into that deep, you find out most of the people, most of the Christian people, they don't want to go through process. They want a quick fix. And a quick fix means cutting away from God and go the other way. We have people who said, "Oh, I can't carry a child, I can't bear a child." But when they go to this witch doctor, you find out they will have a child. Who is helping you? The same Zvipokos there, they help you to have the baby. When that child grows up, you hear problems after problems. They need to be delivered. They need to be prayed for. Yes. But people, we always run because same as this quick money. You can get quick money. Go to these witch doctors. You get quick money, but you shall see snakes following you. You shall see hyenas following you at night and day. There are some certain rules that you have to abide to. Yes, that's very true. Our God loves us as we are. All we need is to open our hearts to Him and worship Him. Give it all to God. Forget about your problems. Forget about how long it's going to take you. Put your faith in God. Look at Moses. How long did he waited with those people in Egypt to get out of there? Many years. We give God the glory. Hallelujah. We give God the glory. Yes. If you have got, you feel free to request to come
to come up on our chat and share your experiences, your stories, and what you want to teach us about, zvipoko, mweya yakaipa, mademoni, evil spirits, dark angels, and spirits of the dead. Because these things are real, they are there. My brother there, David, is saying, you know what? It's being naive to deny the fact that zvikwambo zviriko, mazvidhoma zviriko, madumu ariko, kune vanhu vanosenzesa nyoka kuita zvinhu, mazizi kuita zvinhu, mapere kuita zvinhu. Those things are there. Those people, they are there. This spiritual realm is there. It exists. And my examples actually, they are plenty in the Bible. When Jesus got off the boat or ship, whatever, onto land and came face to face with a mad person upon the graves, the evil spirits started shouting and screaming, and Jesus had to chase them out. Which means they are there. It's real. They are there. To those who come from Africa, Baba. Yes. Why do they do guva kana munhu afa? Kuda kunyaradza ma-spirits. Vamwe vanoti kunyaradza maspiriti, vamwe vati kudzora mweya wemunhu uya kuti uve nepisi pamba or wherever pauri. That's the dead spirit already, but the Bible says let the dead bury themselves. This is why Christians are not supposed to go and roll makua and do all that. But the Mungwa tinozvita because it's traditionally we have to do it. Me, I don't do that. Itime uriko kana mapedza monduza kuti mapedza kana kuti sandudza kuti mapedza zvapana. Zvino mazuva ano anokumbira mari nekaverevere iwo vachida kurowa makuva. Munotochenjerera kuti mari yamuri kuendesa uku haisi kuenda kunoroweswa guva here kana kuti haisi kuendesa kunotengeswa mbudzi yekurasirira here. Iyo nyaya yemari yamabata iyoyo ndoimwe nyaya inonetsa paukristu hwedu. We part with this money without praying for it. We just give people, said okay, and then munosenzesa kunhamo kwacho kana kupi kupi. Vaiwana zvavanozonetsa nayo. Ndopaunozoona kuti every month wambe uchibhalansa mabhiri ako zvakutanga kusabhalansa. Pese pawabata kamari kane musoro unonzwa kuti varwara, ambuya varwara, sekuru vafa, muzukuru vafa. Mari yayo yotospendwa quick without you knowing it. Kungotambira chete injini yemotikari yakutanga kuita usikazo. Apostle, chazombotsvaga topic ine musoro tozodzoka hedu regai nimbotiza inini but nzoramba mundakateerera ramba zvitaura. Thanks very much. Thanks very much. God bless you and keep you. Okay, God bless you too. God bless you. Right, and my brother David there, wanga vari kupawo testimonies nema experience avo. Vataura nyaya iri very crucial kuti we must be very wise. Nekuti machechi mamwe atiri kunamata tiri kutungamirirwa nezvipoko nekuti zviriko. That topic yanhasi ndeyekuti zvipoko zvirichi, zvipoko zviriko. Let's talk about ghosts and hear what your experiences are. Nenhau yezvipoko, nenhau yemashavi, nenhau yemidzimu, and so on and so on. Vaunza nyaya yezvidhoma, yezvitukwani, and you are saying these things are there, they are real. To say hazviko tinenge tiri kuda kuzvinyengera. What is important is to know. Hatimboendai mushoko raMwari tinzwe kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari anoti kudii pamusoro pezvipoko. Kana zvakatotaurwa naJesu kureva kuti zviriko. Jesus Christ, the Son of God, spoke about ghosts.
It means they are there. They are real. Even today, they are there. You may like it or you may not like it, but it's better to be able to know that ghosts exist. Because sometimes ghosts are living in our families, ghosts are living in our workplaces, ghosts are living in our cars, ghosts are living in our phones, ghosts are living in our TVs, ghosts are living in our minds. I said, when the ghost enters your mind, it becomes dangerous. It becomes dangerous. If it finds a home within you, it has become really, really dangerous, because that's when it can begin to wreak havoc. Ndenge kutaura earlier on kuti inzwai munzwika zvipoko zvinoita magetsi, zvinoita zvimumvuri, chazvakangonakira ndechekudai so. Kana zviri kutambira kunze uku hazvikuwadze. Zviya zvinokrosa marodhi hazvikuwadze. Saka ukaona chipoko chichikrosa road uri kudhiraivha usiku, don't do anything, just continue driving. Even you won't even hit it. It's so fast and it's so elusive, you won't even hit it. Don't swerve. Chero ukaona chichiramba chichiuya kwauri nemagetsi acho chakapenya kuti ngwe, don't do anything. Chero ukachinzwa mumba chichigwedemudza mapureti, don't do anything, just continue to sleep. A ghost that is coming and not within you is harmless. It doesn't harm you. It doesn't injure you. It doesn't kill. Handina kwandakambonzwa munhu akakuwadzwa nechipoko kana munhu akaurayiwa nechipoko. Hakuna. As long as chiri kunze kwemiri wako, hachikuwadze, hachiurayi. Chipoko chandida kuti muwe careful nacho, chipoko chinopinda mukati mako and live within you and begin to give you ideas and begin to talk to your mind, to talk to your brain, to talk to your eyes, to give words to your mouth, to hear in your ears, to smell, to feel. Ichocho chipoko ichocho chine ngozi. Now, pana Luke and pana Matthew chapter 6. Matthew chapter 6 per 49. But when they saw him walking upon the sea, they supposed it had been a spirit and cried out. For they all saw him and were troubled. And immediately he talked with them and said unto them, Be of good cheer. It is I. Be not afraid. Jesu paakange apedza kuparidza, you know, when he had a very huge crowd along the sea, and then he sent his disciples in a boat where he dispersed people, making sure they had gone back home safely and so on. He went to a mountain to pray. Then he saw his disciples facing difficulties because the wind was against them in the lake or in the sea. And he said, I need to go and help them. And he was walking on water towards them. The disciples, when they saw Jesus walking on water, they thought in their heads, this is a ghost. Who can walk on water but a ghost? How did that come into their mind, that it's only a ghost that can walk on water, and it can only be a ghost that is in the sea? It was a belief during those times that a lot of people who perish in seas
will turn into ghosts, and sometimes they would roam the seas and do a lot of things. Hence, we have got a film, Pirates of the Caribbean. It's based on people's minds and thoughts about the ghosts that live and roam the sea surfaces, and sometimes they cause havoc, causing shipwrecks, even more shipwrecks, and so on and so on. And when the disciples saw this apparition, they thought it was an apparition, and they were so afraid. They took, all of a sudden, all the problems nekunetswa nemhepo mugungwa disappeared, and they were afraid. And Jesus said, do not be afraid, peace be with you. It's only me. It is only me. Inzwai munzwa nawo mari. That is Zvipoko zviriko. But can we not even recognize Christ when we are in difficulties and he is coming and walking towards us to save us and help us? Inzwai munzwa. Luke chapter 24, verse 36. Luke chapter 24, verse 26. Not that 26, 36. Now, you know the story on the way to Emmaus. And as they thus spake, Jesus himself stood in the midst of them and said unto them, peace be unto you. But they were terrified and frightened, and supposed that they had seen a spirit. And he said unto them, why are ye troubled? Why do thoughts arise in your hearts? Behold, my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see, for a spirit had no flesh and bones, as ye see me here, have flesh and bones. And when he had thus spoken, he showed them his hands and his feet. And while they yet believed not, for joy and wonder, he said unto them, have you here any meat? And they gave him a piece of boiled fish and of an honeycomb. And he took it and did eat before them. The reason why I am reading these two verses is just to evidence that ghosts really exist. Zvipoko zviriko, and zvinorarama. And we must be able to identify chipoko from mweya mutsvene. We must be able to identify. Look at, sometimes we are so blinded by our needs, by our distress, by our suffering, by our problems, that tinotadza kuona Jesu Kristu. Tinotadza kuona zvokwadi. Tinotadza kuona rubatsiro. Tinotadza kuona huipi pane hunaku. Just because we are so distressed by our desires, by our needs. Zvipoko ndati zviriko.
zviriko zvinorarama. Chipoko chine danger, hachisi chipoko chinouya chichifamba. Chipoko chinogara mumwoyo, chinouya kuzogara mupfungwa dzako and take control of you. That ghost is dangerous. Ndati musatye zvipoko zvinouya zvichigwedemudza maplate. Musatye zvipoko zvinouya zvichibata-bata, zvichivhevheta, zvichisimudza maketeni. Musatye zvipoko zvinouya zvine light. Hazvikuwadze. I've had encounters with such ghosts which come in the form of light. They don't harm you. They don't harm you. Keep them outside and let them not come inside you. Zvipoko zvamumachechi. Chechi dzaane zvipoko. Chechi dzakutungamirirwa nezvipoko. And tikasaziva kuti chechi yakutungamirirwa nezvipoko, tine dambudziko. Nekuda kwekuti tichateera chipoko chinotiendesa nowhere. Tichateera chipoko, tichakwira bhazi rechipoko. Ndambopa menzaniso inini nokuti isisi zvipoko zvandakakura ndichinzwa ndichiona nezvemadzangaradzimu, zvandakakura ndichinzwa nekuona kumusha kwedu. You wouldn't go anywhere. Wanoziva kwamukwabuku, wanoziva kwamukwa rakati kwamahute. Uko apo pamakuva pepe painzi pamavhudza. Painzi pane zvipoko, pane madzangaradzimu, pane itika masaramusi. Now masaramusi aitika ipapo ndiye kudaiso. Waiti ukasvika ipapo uchichovha bhasikoro, waigona kuedza kunze kwaiedza. Uchichovha bhasikoro, uchifamba, uchiinda, uchikwidza makwidza, uchidzika, ugoyambuka netumarukuwa uchienda kumba. Wotozoona zuva rakubuda uchiri ngori pasame place. Bengeni. Ndataura nyaya yezvipoko zvanzi naElijah Mangwengwendi. Chipoko chinokupa lift. Ugofamba mitunhu nemitunhu. Kwakunoedza ungoona uri panzvimbo imwe chete. Kune zvipoko zvinokupa mari. Ugoita ma-thousands nema-thousands nema-millions. But kwakunoedza unongoona uri panzvimbo imwe chete. Chechi yanhasi, if we are not careful, tiri kuenda mukereke iri kutungamirirwa nechipoko, bhazi rechipoko. Pakunoedza unongowana uri pasame place. Panouya Jesu Kristu unongowana uri pasame place. Woshaya kuti kosaka ndakange ndiri kupi, ndakange ndichiite, kuinga zvandaienda kwese pandaikwira makomo, kuinga taienda kumapungwe, kuinga taiita zvakadai namufundisi, taiita zvakadai namuvhangeri, taiita zvakadai. But why is it that I am just still on the same spot? It's because wakanga uri mukereke inotungamirirwa nechipoko. Wanga uri mukereke inotungamirirwa nechikwambo. Wanga uri mukereke inotungamirirwa naSatani nengerosi dzake.
hadzina kwadzinokuendesa, asi kuti dzinokurambidzira uri pasame spot. You remain on the same spot. I want you to think about your own life. I want you to think about your own life. Kuti musituation yauri mukati meupenyu hwako iwewe, hausi kutungamirirwa nechipoko here? Are you not in, what can I say? Hausi life yako haisi kungoti every day uri kungoti ndiri kufunga kuti gore rese riri ndaifanira kunge ndapa next level, but I'm still at the same level. Ndingori pekutanga, chimbori chiko. Unogona kunge uri kutungamirirwa nechipoko mumwe wangu. Unogona kunge wakakwira bhazi rechipoko. Unogona kunge wakapiwa lift nechipoko. Ende hakuna kwaunoenda. Unoramba uri pasame spot. Unomuka uri pasame spot. And bhazi chairo rinenge raenda manje. Just open your eyes. Open your eyes. Kereke dzawanda mazuva ano dziri kutaura nyaya yeruponeso rwepanyama, nyaya yeruponeso, nyaya yekupedza marwadzo epanyama. Let me tell you one thing, mwana waMwari. Ukaona uchinzi uya kuchechi, dambudziko rako ripere, wahakira kuchipoko. Wahakira kuchipoko. And ndati zvipoko zviriko. Nekuti Jesu Kristu akataura kuti zviriko. And he differentiated himself kuti inini handisi chipoko inini, because chipoko hachina miri, chipoko hachidye. Give me nyama, mundipe nechi, and I will show you. And look at my hands, look at my feet. You can see maburi ezvipikiri. Look at my skin. Muchaona pandakarohwa. As evidence that I am not a ghost. But chechi iriko nhasi iri kukuparidzira kupora kwemaronda ese. Yet Kristu ari kutaura kuti inini I am not a ghost. Look, tarisai pamavanga angu, tarisai mavanga, tarisai maburi ezvipikiri zvakaroverwa pandiri, tarisai nekutambudzika, tarisai mavanga, tarisai musoro wangu. It is me. But mimi muri kudaidzwa kumakereke nevafundisi nemaparidzi nevanozviti vaprofita vanokuti huyai kuchechi kuti madambudziko enyu apere, kuti mupfume, kuti vana venyu wave mugare upenyu hwakanaka. Yet Jesus akati chinoita kuti inini ndiwe different from chipoko is I still have got mavanga. I still have got the suffering. That ukaona chechi ichikutaura kuti ukauya kuchechi dambudziko rako remari rapera. Muri kutungamirirwa nechipoko, mai mwana. Mwana, muri kutungamirirwa nechipoko mukoma. Chechi kwenyu kune chipoko mukoma. Kana uri kunamata uchiti iwewe uri kuda kuti business rako rifambe, uri kutungamirirwa nechipoko muchechi. Muri kutungamirirwa nechipoko, vana vaMwari. Muri kutungamirirwa nezvidhoma mumakereke. Muri kutungamirirwa nemadhimoni mumakereke. Muri kutungamirirwa nevavuki mumakereke. Nekuti life is suffering. Upenyu chaiwo hune madambudziko. Munhu akazvarwa nemukadzi, man that is born of a woman has got few years on this earth, and being few, most of the few years are full of problems and troubles,
trials and tribulations. Saka ukaona chechi chikuti ukauya kuchechi kwedu dambudziko rako rapera, tinopedza matambudziko, uri kutungamirirwa nechipoko. Chipoko chiri kutaura, idhimoni riri kutaura mumuprofita, idhimoni riri kutaura mune mufundisi, idhimoni riri kutaura mumuparidzi, idhimoni riri kutaura mumunyori, idhimoni riri kutaura mumuvhangeri. Mweya mutsvene mukereke, chechi inotungamirirwa naKristu, inokutaurira kuti uya kukereke. Come to God. Come to the house of God and know Christ. Come to the house of God and know Christ. Do good. Leave all the bad works that you are doing, that you used to do. Believe in Christ and the Holy Spirit and God, and believe, have faith that God is the Savior. And when you have done all this, when you have fulfilled Christ's one and only law, to love without any reservations, to love your God with your mighty heart, body, and soul, and to love your neighbor just like yourself, you have done great things. And the rest, everything else that you want, you don't have to ask for it. You don't have to ask for it. You don't have to ask for riches. Kunamatira kuti ndida kupfuma. No. You don't have to pray to be prosperous. You don't have to pray to be healed. You don't have to. You don't have to. I'm telling you. Why am I saying so? Because God knows all your wishes. God knows all your needs. God knows all your wants. God knows even all your selfish ambitions. And He will give everything to you when you have fulfilled the key elements of faith in Him. Jesu nemukadzi weSamaria, Jesus and the woman of Samaria at the well. That woman was living a torrid life. Imi imbobvunzai pfambi kuti dzinonakirwa here nekuita chipfambi. Pfambi rume kana pfambi kadzi kuti dzinonakidza here kuita uchipfambi. Kurara ne different men every day, cannot sleeping with different men on the same day, several, in order to make money. Imbodzibvunza ipfambi kuti is it a good life? Although they make loads of money, because kune vamwe vanonzi they are millionaires dziri pfambi. Ask them, are you really enjoying a life? They will tell you no, they are not. They are doing it because they have no other way of living. And if they knew a better way of living a life, they would leave prostitution and become wonderful people. Mukadzi weSamaria naJesu ndipo mvura. Anoti, why could I give you mvura? But she quickly recognized
who Christ was. She quickly recognized that, oh no, yes, today I have met the Savior, and I am going to get living waters. I am going to drink living waters. Akakanganwa zvese zviya zvokukecha kwaakanga aita atsemurwa, akaenda kunodaridza guta rese kuti riuye rizoona muponesi. This is what happens when you have believed, when you have opened the door of your heart to Christ. Christ will minister in you and will also help you to minister to others. And this can only happen not through asking for riches, but asking for wisdom. Bartholomew, a lot of people I know, they listen to the story of Bartholomew and say, Bartholomew, Bartholomew, yes, he shouted, he was shouting. And when Jesus Christ said, come here, what would you want me to do for you? Bartholomew says, open my eyes. Open my eyes. Ndikwanise kuona madhimoni. Ndikwanise kuona zvipoko zvinotivhiringa mukati meupenyu. Ndikwanise kuona mweya yetsvina inotinyengera nekutiita mislead mukati meupenyu. It's a metaphor. The eyes represents a window to our mind, a window to our hearts. And this is what Bartholomew asked for. Open the door to my heart. Open the window to my mind so that I can be enlightened. He asked for enlightenment. He asked to see enlightenment. Because he knew, I can be a millionaire, but if I am not enlightened, I am nothing. I can have all the muscles and everything with the body, all the clothes and everything, but if I am not enlightened, I am nothing. He asked for enlightenment. Saka imimi isisi tinoenda kuchechi, imimi munoenderei kuchechi muchinokumbira mari and not ask for enlightenment. Nekuti zvipoko zviri kukutungamirirai mumakereke zviri kukuitai mislead. Muri kukwira bhazi remadzangaradzimu rinoti kana kwaedza, you will still be at the same spot. Bhazi chairo chairo raenda. That if you have got experiences, let me know. If you have got stories about ghosts dzamakasangana nadzo mukati meupenyu, let me know. Let's share them. I know there's thousands of stories there. I remember rimwe gore tichitaurirwa kunzi nyaya yekufamba usiku iyi inonetsa. Let's see who is requesting to come on board here. Baba Memba maswera sei, Baba Chipepe, Rudo Chimtanda, how are you? Baba Chindondondo maswera sei. Still right, taswera mushe. Tikutaura nyaya yezvipoko. If we don't open our eyes, it's a problem. Ndati
kune nyaya yatakambotaurirwa ndichinzi nyaya yekufamba usiku ikai vakomana munoregerai nyaya yezvipoko kune zvipoko hanzi kune shasha yakaita dambudziko ndokubva yati regerani titsvage pekurara. Wafamba wati kwatiri kuenda kakusvikiki. Ndobva waona kamota kuti wakati handei padzimba apo tinotsvaga pekuita sei pekurara. Ndobva wasvika paya kubva wagugudza noku ndiani? Ndisuwo tiri kufamba tadokerwa tenge tiri kuenda kwaMangwende zvino kwaita kure tabvira nguva kufamba kudhara zvikanzi alright endai muimba iyo yamuri kuona iri kuruboshwe iyo muende munorara imomo mune vana munongosvikotukutirawo mumagumbezi tozoonana makuseni. Awa ndokuenda ndokunoti pfiki wapinda mumba wararawo zvawo. Normally unoti bengenu kana kwakungonochena nengure dzako tanga chwe pawakati bengenu wanikwei vari muchuru wakarara pakati pemakuva. Imi hanzi makabudwa muchimhanya muchurumu zvekuti kana kwedirection vanhu vakarova masango vachimhanya kucheka mukati memasango kwakunobudira muroad, right? So pawakazonobudira manje wakanga wasodisoriented zvekuti kuti wazive kuti vari kuenda kupi, east west north south ndekupi, it was gone. Ndokuchinovhunza pamusha because zuva rakanga rachibuda rachikwira manje kwakuchinovhunza pamwe musha kuti tiri kupi. Right, I want to use Zimbabwe as an example where they were. It's, say for example, somebody was intending to go to Harare from Marondera. So when they came out of the disorientation, they were like in Murewa. And they couldn't believe, how come we were going to Harare and from Marondera now taakwa Murewa? Ndiri kutaura nyaya ndichida iso. Kana tikaenda mumachechi anotungamirirwa nezvipoko, tafamba tichitsvaga totadza kunyatsoziva, and we do not use our spirit of discernment yatakapiwa yatakanzi tinamatire. Let us pray for the spirit of discernment to be able to know and distinguish between real and false prophets. Tinonorariswa mumakuva. Patinoti bengeni totanga kumhanya tozonopepukira even further from our destination. Ndati nini machechi mamwe atakupinda mazuva anaya, to be honest, ari kutiendesa musango, ari kukuendesai musango, nekuti zvaitika mazuva ano ndezvekuti vanhu vangwara, madhimoni angwara, n'anga dzangwara, mashavi angwara. Vakuziziva kuti hamuchaende kun'anga, maakuda zvinhu zvinenge zviri educated, right? Maakuda zvinhu zvinenge zviri educated, zvinhu zvinenge zviri posh. Wakanga wakapfeka zvimarengenya, wakapfeka zvimajukwa. You no longer want to associate yourselves with that. So n'anga dzacho dzakupfeka masuti, dzakupfeka masuti, dzobata maBhaibheri, dzotaura zita raMwari,
to deceive you. Saka iwewe ukasaziva mutsauko wamweya mutsvene nedhimoni, chenjera. Hanzi iwe wakamboonepi chechi? Wakamboonepi chechi inoti shoko riri kuparidzwa kana kuti pakunzi pari kunamatirwa vanhu, makamera ari ndandanda, vanhu vari kuita filming, vese hapana kana ane dhimoni, hakuna kana anomboratidzawo kuzonyongorwa kana kuti anotiwo akanzi holy fire oputsikawo, hapana. Zvinongoitwa just a few. Why? How come you do not discern chokwadi chiri pachena kudaro so? Kuti indava vacho vari kubatwa nemadhimoni. Inini ndakamboona madhimoni ari riyo echikadzi neechirume. Munhu akabatwa nedhimoni zviri riyo. Ndakamuona ini, ndakamubhabhatidzeni munhu ane dhimoni riri riyo. It doesn't care. It doesn't care. Kuti bhurugwa rabva here, drezi radambuka here. It doesn't care. Nekuda kwekuti haasiriye munhu anenge akuopareta. But enywe mumakereke mamwe amunoona atinoona achifulaitwa pamaTV, atichifulaitwa papi, madhimoni anodonha akabata madrezi kuti asafuguke. Madhimoni rudzi. Why can't people think? Bartimaeus asked, open my eyes. I want to see. How come you don't see zvinhu zviri pachena chena pakadaro izvozvo imimi? Kana kuti mumwe muprofita ndakamboona inini mumwe muprofita vana vamwari musadaro, nhaika musadaro, musatiyere zvipoko mumachechi. Munhu wese aidzurwa, aibviswa nzara yehuku. Munhu wese aidzurwa chinhu, svondo iroro anenge achibviswa nzara yehuku. Kuti vanhu vese ava muroyiwa umwe chete, kana kuti a seashell, kana kuti kamba kakondo. I have seen it with my eyes. Zvidhori zvakarukirirwa chuma zvichinzi zvikwambo. I have seen it with my eyes. And I have said to the prophets, you have run out of ideas. Dzokai kuna Mwari. Dzoka kuna Mwari Baba, dzoka warasika. Aye, nai Mwari, musandikanganwe. Why don't you open your eyes? Why can't you see that? That is zvipoko zviriko. Zvipoko zviri kurarama mukati medzimba dzatigere chadzo. Kuna mwana wakagara nezvipoko mukati medzimba. Vakadzi nevarume vakagara nezvipoko mudzimba. Baba wane bhegi risingavhurwi nemunhu pamba. Murume wako iyeyo ane bhegi rinonzi rinogara rakakiyiwa rinonzi raribatwe iri. Hamuvhurwe baumu, hamuvhurwe. Munovhurwa nababa chete. Munei? What is there?
amai wane kaarea kavo, wane kahandbag kavo kavasingasiye pasi, netumabhodhoro twavo tumwe twavanogara tusingabatwe-batwe, tunogara twakasungirirwa somewhere. Chii, what is that? Why don't you open your eyes? Open. Be like Bartimaeus. Akati abvunzwa naJesu, unoda kuti ndikuitirei wandidaidza? Ndokuitirei? Akati, open my eyes. They are the window, the door of enlightenment. That's the window, the door to your mind, to your heart. Ngatinamatei tikwanise kuziva. It's so simple. It is so simple to catch zvipoko muchechi, to catch zvipoko mudzimba, to catch zvipoko kubasa. Ofisi yamaneja inogara yakakiwa. Munei chinogarira chakakirwemo? Chii chinotyiwa kubiwamo? Munonzi maneja aenda kulive ane ofisi yakaipindwe. Nekuti yakaita sei? Kana kuti tsvimbo yamufundisi haibatwe. Nekuti yakaita sei tsvimbo isingabatwe yamufundisi? Yakaita sei? Inei chinoera? Kuyereswa kwearatari kwakapedzwa naKristu. Hapasisina pakayera, hapasisina panonzi panoyera. Kusaka panonzi apa ndepamufundisi chete kana kuti ndepamufundisi chete, chei haigarwe nemumwe munhu kana mufundisi asipo. Why? Inei chisingagariswa? Chipoko, mune zvipoko muchechi. That is, they are real, zviriko. All you need is to open your eyes. Kana tanzwa shoko tomhanya kamukuguta semukadzi weSamaria akachizoona kuti munhu wandee ndichida kunyima mvura uyu, mvura yake yakatopinde kunaka, inondibvisa muupfambi hwekurara nevarume hobho pazuva, pamwedzi, pagore, asi kuti kuita murume mumwe chete chikomba 1 Jesu Kristu. It is a metaphor again. Jesu akanga ari kutaura kuti tarisai muone makereke amuri kupinda aya haana chaanokuunzirai, haana chaanokubatsirai. Ndiri kuaona ese kuti haasi makereke ane ruponeso anokuunzirai ruponeso, asi ini ndini kereke yeruponeso inokupai mvura yekuti kana mukanwa, you no longer have any other desires for the things of this earth. Mukadzi uyu akadzokera unoti nezvikomba zvake zvese uyai muzoona ruponeso, kwete zvenyu zvisina nebasa rese zvekuti munoswera muchitsu. You think sexual fulfillment will bring you peace and happiness? No, it doesn't. That is sexual fulfillment of sexual desires zvaiunza kufara. Dai mapops nemamonks and mapriests nemanuns aidai achifa nedepression because they don't have sexual encounters. They don't do that, do they? So how come you think and believe? There are some people who are so obsessed with sex. Vakagarwa nechipoko chakaita kupinda mukati mauri kuti kugara mukati mauri, so kupfunya zvisero chiri mukati. Ndati kana ukaona chipoko chapinda mauri manje, chapinda mumwoyo, chapinda mupfungwa, chisisiri panze. Ndati zvipoko zvinofamba panze apa zviya zvatinoona laiti, zviya zvatinoona mwenyu, zvatinoona mumvuri, zvinogwedebudza mapoto, zvinenge zvichibata madhoo, zvinenge zvichiita mutsindo, hazvikuwadzi. Hazvina wazvakauraya, hazvina wazvakacheka. Handamunzwa munhu akatemwa nedemo nechipoko ini. Hakuna munhu akatemwa nedemo nechipoko. As long as it is living outside. That's why makanzwa kuti when Jesus Christ met Legion,
Legion akanga achikwadzwa, kusungwa nemacheni, and nobody would control him. Nekuda kuti mademon zvipoko zvakanga zvichigara inside him, and they were causing him mayhem, giving him extra power, force, and everything to destroy and harm. And Jesus knew the best place for ghosts to live is outside the human being. And they cease to be destructive. But ghosts and evil spirits, beings, evil spirits, they panicked. We cannot survive and be destructive when we are outside. We still want to destroy, put us into something. And Jesus Christ put them into a head of swine. And they were all destroyed because they then jumped into the sea and died. And wotonzwa mama apostle achiti hatidye nguruwe nekuda kuti ndo makaiswa mashavi. I feel sorry for kuinterpreta Bible kwakadaro, so kune ngozi. Kune ngozi. Haudye nguruwe nekuda kuti hanzi ndo makaiswa mashavi region. Tiitire seriously. Imi ndikure tiitire serious. Nguruwe dzakaiswa mashavi naregion dzakafa. Tyai nguruwe. Tyai. Hadzina kana nebasa rese. Hadzina kana zvadzinokuitisai. You know what? It's quite interesting. It's quite interesting zvandetirwa nevana vaMwari. Vana vaMwari vanotaura kuti tinoteera Jesu Kristu, right? Vana vaMwari vanotaura kuti tinoteera zvinotaurwa Jesu Kristu. And the 4 Gospels dzakanyorwa nevanhu vaifamba naJesu. And some of them, they even quoted Jesus Christ. They got a photographic memory to even quote the word of Jesus Christ. And in some Bibles, mazwi akataurwa naJesu akanyorwa nered, right? Akanyorwa nered kuti anyatsoratidza kuti mazwi aJesu. Amunofanira kuteedzera. Amunofanirwa kuteedzera sevana vaMwari. Kana akataurwa naJesu Kristu, munofanira kuateedzera. Jesu Kristu akataura kuti hakuna chekudya chinopinda neapa chichipinda chichibuda neuku chinosvipisa miri uyu. Hakuna. These are the words of the Lord. But mashoko anobuda anobva achitaurwa neapa iwayo ndo anosvipisa neuwe umwe munhu. But unoona munhu anotaura mashoko anodzimba, anorwadza, oti handidye nguruwe. Yet Jesus said it the other way around. Eat, but don't say things that hurt and harm your fellow brother. Ndochishaya kuti saka chatinoda kuteera ndechipi, chokwadi ndechipi. Chipoko, that kana chipoko chapinda mumunhu chagara mauri kuti set, it becomes dangerous. Chakuda exorcists, chakuda kubviswa, chakuda kukresha. Ndosaka mamwe mapostori achiita zvekudzungudza musoro wemunhu kuti dhimoni ribude. Kama puma satani, kuchukucha musoro kuti ribude chete, ribude rinde. Nekuda kuti kune mamwe madhimoni akagara vanhu anonetsa, ndati desires, sexual desires are the works of the evil when the demon is sitting in you, causing you to think, if I have sex plus, if I have a dozen of boyfriends, girlfriends, concubines, whatever. Zvaitwa nana David zvezvezvo. Musafunga kuti vana David
vasina kugarwa nemashavi, vakanga vakagarwa nemashavi. How can you dare have 100 concubines, have thousands in every city, kuita vakadzi in every city, kuita vakadzi muevery city? Mwari nyasha ndo dzakanga dzakawanzirwa, but takachibvunzwa manje kuti saka tochirambira muzvivi here nekuda kwekuti nyasha dzakawandisa? The answer is no. Tochiramba takachengeta madhimoni emadzinza here nekuda kwekuti Mwari une nyasha? The answer is no. Dhimoni rekutuka, kutuka vamwe, kupopota, kushaudha, kuita sei. When such a demon possesses you and sits in you, hey, I'm telling you, panenge paipa. As long as the demon is outside, it doesn't harm you. And once it enters you, ama one, handi munoziva kuti kudya chaiko chaiko kwakanaka, but kune vane madhimoni ekudya. Change chiri tori classified nanhasi hachisiri chivi kudya, but unogarwa nedhimoni rekudya. Iyo munhu unodya zvokuti unototambudzika nekufamba kwako iwe. Unotambudzika nekufema kwako iwe. Unotambudzika nekurara kana kuti kugara kwako iwe nekudya nechikafu. Hachisi chivi, ndati hachisi chivi kudya, hachisi chivi. No. But if it has become a problem, then you have allowed the demon. But daidza chipoko kuti chipinde chigare mauri. Makuwa. Demon chipoko chemakuwa. Tati zvipoko zvinongodaiso, zvimwe zvinongofuridza unonzwa zvichidaiso, wotarisa ushaya uchione uchicha, but kana chapinda mauri hachichadai chakudai. Handi munozviziva kuti kune vamwe vanhu vanonzi kana uri kuda kuti shoko iri risvike kwauri kuda kuti rinde, udzai nhingi. Varimo kwese, hakuna kwazvisiri, zviri kwese kana kumabasa. Kuna anotozikanwa kunzi kana unoda kuti nhingi, kana uchida kuti zvinhu zvisvike kune nhingi, udzai uyu. Ingoudzai uyu chete uyu, kunoona zvinondoswera zvasvika. Dhimoni, chipoko, kana chapinda mauri. Kana chiri kunze, no problem. It doesn't harm. It doesn't harm. Ghosts don't harm. Don't be afraid. Go to sleep tonight. Hamusati muvhangeri mangweni nongo ari kutaura nezvezvipoko nhasi, saka maiwe hope dzacho dzinouya here nekuti tabva tatya tabva taita sei. Ndati chipoko as long as chiri kunze hachiurayi, hachikuwadzi. Handina kwandakanzwa munhu akatemwa nechipoko. Hakuna kwandakanzwa munhu akatemwa akabirwa nechipoko. Hakuna kunhu kwandakanzwa regerai ndikutaurirei imwe story yaitika kumaraini kwedu. Ndataura ndikati inini ndakakurira kuruzevha. Ndakakurira kuruzevha ndikaenda kuchikoro zvangu I went to a very good school. Chachiri maruzevha futi. So I've got a vast knowledge of traditional stuff, a vast knowledge of experience, first-hand information, denial, first encounters, and denial. If you can talk of possibly anything, I will tell you I've had an encounter with that. Talk of aliens, I'll tell you I've had an encounter with extraterrestrial stuff.
I've encountered them, I've met, very very interesting. So ndikutaura nyaya yekuti ndati nyaya chipoko hachibe, then ubva ndaseka ndikati well, it reminds me kumusha chipoko zveshuwa zvipoko hazvibe because that's not their character. Pane mumwe mudhara akange akafa pamaraini medu. So after a few months, mombe dzake, I'm telling you something that used to happen. Mombe dzake dzaizururwa kudanga, kuvhura danga, so danga raivhurwa, dzouya pamba, dzainge dzisingapwanye chinhu, dzainge dzisingarume kana kudya chibage. And zvaitika, these things I remember, zvaitika mushizha, chibage chichakangudai so. Dzainyasozurwa kudanga uku, dzonyatsodzika nerodhi, dzouya idzo dzosvika pamba, dzosvikomira pachivanze. Mombe dzabaza, mombe dzabuda. Isi taitomukawo kubatsirana namafesa acho kuti tiende tinodzisa mudanga. Totodzokera tona danga rakanyatsoita sei, rakanyatsovhurwa iri, hadzina mumba, hadzina kupasa. Tovhara, that's it. Mangwana, the same thing. Dzaiuya futi, what's happening here? Vanhu vakanga vakungoti no, mudhara iyeyo wekufa ndiye ari kuvhura chii, ari kuvhura mombe idzi dzichiuya. Pane something chinofanira kuti chiitwe, chaasiri happy nacho. Saka ameno kuti nzipati, well, zvekurova makuva zvamamunzwa zvichitaurwa panapa nababa David, nguva yacho haisati yakwana and so on. But chivanhu chine tumwe tunhu so tunoitika turi so real. Vanhu vangade kuzviramba nekuti makuda kubatira, makuda kuramba tsika nemagariro dzezvinhu zvataiziva. Vanhu vangotaura no, pane chivanhu chinofanira kungoitwa ipapa kuti mombe idzodzi munhu asapota achiuya achiita sei, achivhura mombe. Pane zvisina kungoitwa. Those who are familiar with the African traditions vanozoti kana munhu achinge afa panoitwa wawa unonzi wendonga mawe. And I taught Shona, so I know some of these things. And saka wange usina kuitwa, people had just overlooked. Nenyaya yechirungu iyoyo kuti no, zvinhu zvazvo chirungu tozongozviita kangu ka1 chichi. They had to do it. And pakangoitwawo kawawa kacho kanombotora nguva here kuita, kanongonzi cha kapedza, vanhu vadeketera vataura zvavanotaura, hadzina kuzombobuda futi mombe idzodzi dzange dzakugara kudanga. Ndatini hadzainge dzisingakuwadze munhu, dzaingouya dzisingadye kana chibage, dzainge dzisingapaze imba, dzainge dzisingaite sei. They never harassed anybody. They were just, possibly just reminding people, just do the things that you are supposed to be doing rather than ignoring it. And once that was done, great, done. That point yangu ndeyekuti mweya yakaipa kana ichiri kurarama kunze isati yapinda matiri haikuwadze. Bvunzai vana vasikeva. Mukabvunza vana vasikeva vanokutaurirai kuti dhimoni kana riri mumunhu harini pawa, rinorova. You know the story one else gave. I'm going to ask Mabase of post story. I don't want to go over it again. But, my point tonight is that, let us open our eyes. Let us believe. Jesus Christ and Nyaya DzeZvipoko. Do not ignore it. Do not ignore the fact that ghosts have invaded the Church of Christ. It is time. It is high time. Isisu vana vaMwari tiopene maziso edu, differentiate between the Church of Christ led by the Holy Spirit or the Church of Mammon
led by the evil spirits. Mazuva hanzi kwaane tumahengechefu tuchena katunana papa netumatsvimbo twacho, and so on and so on. Be careful. Ngatinamatei Mwari kuti avhure maziso emukati. Jesu atiitire zvakanaka. Mwari awe nemi. I really wanted people to share, their experiences with ghosts and so on, and to just enjoy life. Mufunge zvenyu vana vaMwari, tiri kuda kuti tinamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Tizive kuti chinhu chikuru, church ngaiparidze zvikuru sei rudo netsitsi nekuregererana nekunzwirana nyasha nekubatsirana. What I mean is, Shona is complicated. It doesn't have, like single terms that would mean a lot. What I'm talking about here is that, today's church, I would urge us to always preach loving kindness and forgiveness. Loving kindness and forgiveness. Empathy and compassion. Very, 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 very crucial in today's church. I'm thinking the past centuries, especially the 20th century, 19th and 20th century, have been centuries where, a lot of wars have been fought and a lot of lives have been lost through different wars. And it would be a great thing if the 21st century would be dedicated to loving kindness, forgiveness, empathy, and compassion. Especially compassion. Because it encompasses everything. Compassion encompasses everything. It encompasses love. It encompasses virtue. It encompasses altruism. It encompasses forgiveness. It encompasses kindness. It encompasses everything in compassion. Because for one to be compassionate, you have got to embrace the fact that we are all humans and we ought to endeavor to end each other's suffering. We ought to endeavor to alleviate each other's suffering. We ought to endeavor to be on the side of somebody who is suffering, to try and make the suffering better, to try and make them feel better, feel supported. We can't be looking after this globe if we do not have compassion. And I'm talking of global compassion here. I'm talking of universal compassion, global compassion, compassion that goes beyond borders. When Jesus Christ said, love thy enemy, love your enemy, what does it benefit you to love those who love you? For even
evil people, even ghosts, even demons love those who love them, but they don't love their enemies. So if you love your enemy, you have done something that is beyond what everybody else does. And these are the words of the Lord. These are the words of the Lord. If we would, in this 21st century, you, my brother, you, my sister, if you would endeavor to say, you know what? Whatever has happened to me in life, I know possibly somebody has angered you, somebody has taken your husband, somebody has taken your wife, somebody has taken your job, somebody has taken your money and they don't want to give it back to you, somebody has even raped you, somebody has murdered one of your family members, somebody has done something that is really, really atrocious. To you. I know it's painful. I know it's hard. I know it sounds out of this world to say we need to show compassion towards such people. People who have harmed us. People who are intending to harm us. People who are intending or planning to do harm to us. To have compassion towards them. I know it sounds out of this world. I know you're saying, evangelist, how can that be? How can I, extend compassion towards a murderer? How can I extend compassion towards a child abuser? How can I extend, compassion towards a sociopath, a psychopath? How can I extend compassion towards such? It's like loving a mosquito which causes you malaria, or loving a bug that causes you horrendous illnesses. How can that be? And I know some of you possibly are actually becoming angry because you are thinking, how can I forgive someone? How can I have compassion? How can I even think of helping somebody who has done such bad things to me and my family? And you know what the answer is? There is nowhere on this earth, since it was created, where hate has solved hate. There's nowhere on this planet where violence has solved violence. Nowhere. There's nowhere where fighting has solved fighting. You cannot end a war by starting another war. You can't. But you can end a war by being compassionate, by not being revengeful, by being not angry, by being not seeking to harm others. In your family, I know there are squabbles, there are fights, there are all these kind of things in our families. I know possibly you don't talk to each other now. Why? It's because you thinking, no, they can't do that to me. How dare them say such things to me? And I've got to do ABC. I just need to revenge. You are so angry. You are so hate, and you are so vengeful. You want to revenge. And as a result, look at the relationship now. It's not even getting better. It's getting even worse.
Whereas, if you extend your global compassion and say, I know, you murdered someone, but I don't call you a murderer. You hate somebody, but I don't call you a hater. You stole somebody's property, but I don't call you a thief. Because I know it is not this body that is thieving. Therefore, this body is not a thief, but it is the evil that is within you, which then translate, or the transaction comes out as stealing. And if we extend our understanding and our compassion towards them, they will recognize and realize that, yes, stealing is not a good thing. It gives a bad reputation to me. And as far as I know, the majority of the 7 billion people, maybe a few millions, want to harm, don't want to love, because of something bad that has happened to them, which has made them what they are. So if we were to start off from a clean page and say, we all are compassionate, we will be, and we will create a wonderful world to live in. And we will be able to deal with Zvipokos, Osema demons, all ghosts that are there that come to terrorize and torment this world. We'll be able to defeat them. May the Lord be with you and be also with the challenges that you are going through, so that they may be alleviated and also make you feel better.